Pero yo sentí un impacto poderoso en mi espíritu. But I felt an impact in my spirit in that moment. Y yo dije, recibí mi milagro. Ya el milagro se fue hecho. Gloria a Dios, aleluya. And I started screaming and saying, I received my miracle in the name of God. It's done. Y terminó la conferencia. And the conference ended at that moment. Y yo cuando miré mi pie, And when I looked at my foot, seguía igual. it was still looking the same. Pero al tercer día, But on the third day, al tercer día, on the third day, todo el pie se sanó. Aleluya. all of my feet and legs were healed. Oh, hallelujah, hallelujah. On that third day, glory to God. Fue algo extraordinario porque yo le trataba de ocultar a la gente cómo tenía la pierna. It was something extraordinary because what I did was that I hide my condition from the other pastors and my church members. Pero ahora quería exhibir mi pierna de lo sano que estaba. ¿Cuánto alaban al Señor? But today I want to exhibit my leg because I've been healed. But I was not being healed. Yo tenía tristeza en mi corazón. So I was saddened in my heart. Yo tenía sufrimiento en mi vida. I was suffering in my life and because of my situation. Yo no podía caminar, no podía ir a la playa, no podía ir a ciertos lugares porque no quería exhibir mi pierna. I couldn't walk and go to places like the beach because I didn't want for people to see what I had in my leg. Y yo dije para mí, estoy comprometido a demostrar que Cristo es el mismo ayer, hoy y por los siglos. But I told myself, I am committed to showing others that God is the same today, tomorrow, and forever. Yo doy gracias al Señor por Pastor Chris, So I thank God for the life of the man of God, Pastor Chris. por él haber entendido de Dios que corriente sanador, aun cuando uno no entienda el idioma. But I want to thank the man of God, Pastor Chris, because he understood that healing streams don't have a frontier. They don't have a limit. They don't have a language limitation. They get to you wherever you are, in whatever place Yes. you're at. Aleluya, aleluya, Yes. aleluya. Me he convertido en un transmisor de corriente sanadora en Cuba y en varias naciones. I have become somebody who transmits the message of healing streams to other nations. Entonces, muchos lugares muchas provincias, muchas ciudades principales de Cuba están conectadas virtualmente con corriente sanadora. So many cities and provinces in the nation of Cuba are connected virtually to the healing streams. También en las naciones, en Puerto Rico, en varios países de Latinoamérica, en España, en Francia, en Inglaterra, tenemos en Europa, tenemos mucha gente conectada virtualmente. And many other countries like Puerto Rico, España, Italia, and other places in Europe are also connected to the healing streams. Ahora mismo hay mucha gente que están dando gloria a Dios porque me ven por la televisión. Right now, there's many people that are watching the healing streams in this moment. Entonces, hemos empezado a extender corriente sanadora, a levantar grupos virtuales, a hacer pequeños grupos de sanidad y la gente se conecta y muchas personas están recibiendo sanidad. So we've been expanding the healing streams into our nation, creating healing centers for everybody in our nation, Cuba, to be able to receive the healing that they're expecting and waiting for. Pero nuestro mismo ministerio ha crecido en los milagros, en la asistencia de milagros, señales. Dios ha activado eso en nuestra vida. But even our minister, by partnering up with the healing streams, we've seen how our ministry has grown in a new level of miracles and healings. Entonces, entramos en las ciudades y entramos en una iglesia y cuando salimos de esa iglesia para otra, se suman esa iglesia y otra iglesia de tal manera que miles de personas entonces están siendo ministradas por Dios. So whenever we're walking around the city and visiting churches, we go into one church and we pray, and then the members from that church come with us and go to the next church, and so on. El año pasado, antes de venir aquí, nosotros tuvimos en Santiago de Cuba, que es la segunda capital del país. Last year, before coming to the healing streams, we were in Santiago in Cuba, which is the second biggest capital city in Cuba.
hasta 8,000 personas se reunían en los lugares, en ciertos lugares para ser ministrados. We had a conference of around 8,000 people that visited that conference. Por eso damos gracias a Dios. That's why we Porque thank God. realmente, si le creemos a Dios, Because truly, if we believe in God, si dejamos que Dios ministre en nuestras vidas, if we let God minister into our lives, no solo recibiremos sanidad, we're not only going to receive healing, sino que nos convertiremos en portadores de los milagros para otra persona. but we're going to be those ones who transmit and transport the miracles into the lives of others. Man, wonderful. Wonderful. You know, the power of a testifier, as you're on, you're just blessing us and blessing us and blessing us. Thank God for your life. Thank God for what God is doing through you, taking healing to the nations of the world. Congratulations. Es increíble el poder del testimonio que estás compartiendo con nosotros, y Dios a través de ti te está usando para compartir corrientes sanadores a través de muchos niveles y muchos canales, pero también para otras naciones. Amén. What would you like to say to the man of God, Pastor Chris? ¿Qué te gustaría decirle al hombre de Dios, Pastor Chris? Bueno, primeramente yo estoy muy agradecido de Dios por el pastor Chris. First of all, I am very, very thankful to God for the life of the man of God, Pastor Chris. Él lo sabe, pero mucha gente no se imagina el impacto que está teniendo este ministerio de corriente sanadora por pastor Chris en las muchas naciones. Probably Pastor Chris knows this, but the impact that his ministry and the healing streams are doing in so many other nations is truly big and marvelous. Por eso me gustaría decirle a pastor Chris, That's why I would like to tell the man of God, Pastor Chris, sigue adelante, hombre de Dios. Pastor Chris, keep moving forward, man of God. Yo profetizo sobre de ti que todavía mucho camino te resta We know that you still have a long way to go, y que todavía hay milagros que no has visto en tu ministerio que van a comenzar a suceder. and we know that there are miracles that are coming to your ministry that are going to start happening in the next coming months. Gracias por usted haber entendido a Dios y obedecerle. Thank you, Pastor Chris, for understanding the assignment that God gave you and for obeying Him, because you're doing amazing things for us. Amen. Thank you very much, Hallelujah. Apostle Castillo. Yeah. Thank Muchas you. gracias, Thank you. Pastor Castillo. Gracias. God bless you. God bless you. Gracias. Thank you. Wow. God bless you. Thank you. Glory, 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 glory. Oh, Hallelujah. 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 It's getting hotter. Zviri kuenda zvichinakidza. But I want to be sure you're ready for this testimony. Asi because, kuti something is ndizive about to happen. kuti magadzirira Are you ready kunzwa for uchapupu this unoti pane testimony? chaakuda kuitika, magadzirira here. What you say matters. Zvaunotaura For this testimony. zvakakosha. This Magadzirira very next here testimony. uchapupu uhwu. You know, the scripture tells us that Jesus Christ Makwaro is the anoti same muponesi Jesu ndo yesterday, vamwe chete today, avo and zulo nhasi forever. nokusingaperi. That means what he did Kureva kuti zvavakaita years and years ago. makore akawanda apfuura vachiri nguvaita zvirikosvikana zvino Is relevant in our day. ndo zviri kuitika munguva yedu. Simba ravo At work richiri kushanda in our day and munguva situation. yedu Praise the Lord muzvinhu Jesus Christ. zveupenyu hwedu. I have a story you will need to hear Ndine nyaya It is yaunofanira better you hear kunzwa, it unofanira kuti for uinzwe, yourself. uinzwinzwire wega, uye The testifier unofanira of it. kungotaurwa I want us to nevaridzi be vayo. welcome Toda kuti tigamuchire iko zvino to the stage
Leopoldo Ernesto, all the way from Nicaragua. vagamuchira vanobva kuNicaragua. With Cynthia, her daughter. Let's Vari make kuuya one nemwanasikana Leopoldo wavo Ernesto. Cynthia. Ngativagamuchirei. Wow. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kalestro mashiga. Mazoria. Ha. Shekedea. Sekromalibanka. Oh, rakidamizo shalamai. Bronste kateo. Shikideria parama. Lorento shikeria kamazora. Dekro kamazora shikaria. Oh, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Pa ukaona pachuya vanhu vakawanda kudai, pane chaakuda kuitika. Ngaitinzwe. When their cherished father, Leopoldo, collapsed from a sudden heart attack. The Baba air vanga grew thick with panic and desperate cries filled the Tachibwe house in chemoyo. an instant. Their world was torn apart as the Usarafa. devastating reality set in. Leopoldo was dead. Leopoldo wakanga afa. Death had struck, Baba vakanga invading vafa. their lives with a ruthless and unexpected blow. But in the midst of this heart-wrenching moment, his Vakaoma daughter kudaro. Cynthia clung to a Mwanasikana wao lifeline. Cynthia. Just days earlier, she had recorded the Healing Streams live Wakanga healing services with Pastor tapa. Chris on her device. Vhuserere Her heart filled with ReKuporesa faith as she panhare recalled the yake. outstanding miracles that she had witnessed Saka during the aka- Healing Streams akabva atanga live healing ku- services. Refusing to accept the finality of ridzira death, amai she baba rushed vake to vavanhu. her father, where he was lying dead, and Vakavata placed the ipapo phone on his akaisa ear, nhare letting yake the words of the panzeve man of yavo. God fill the room. Ida kuti mashoko kudzikrisi apinde munzeve dzavo nekudzikrisi achishumira pavhuserere iroro ava. Yes, you are healed. Kamashoko iwaya ndo anga ari kungonzwa kuti wapora, Death is wapora, gone from your home. wapora, rufu rwabva mumba mako, rufu rwabva mumba God is mako. surging through your being. Bara Mwari riri kufamba nomuviri wako wose. Thank you, Lord. Kaanga achingonzwa And then, in an mashoko instant, iwayo. before her family's very eyes, something truly outstanding pakarepo unfolded. mhuri Keep yake watching for the rest yakatarisa, of this amazing testimony. akabva Hallelujah. apora akasimuka. Tiregai tinzwe zvakaitika. Glory to God. Hallelujah. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Leopoldo is right. Leopoldo ari pano, aripo pano nemwanasikana wake Cynthia. Varipo kutitaurira zvakaitika. Vachange vachitaura nechirudzi chavo vachiturikirwa. Anoda kutenda mufudzi Chris tanga nokuda kwebasa ravari kuita pavhuserere ReKuporesa iri. Kuti vhuserere rakubata nyika dzakawanda. Anonzi Cynthia anobva kuNicaragua. Wanga uri muvhuro vari kumunamato. Wanga vari kutapa vhuserere
rekuporesa achida kuti agouridzira vamwe pamhepo. Asi wanga asingazivi kuti wanga achazofanira kushandisa vhutsere iroro pana baba vake. Chitatu chacho svondo iroro, baba vake vakange vari kurwadziwa chaizvo mune rimwe mugumbo ravo. Wanga ari baba vanga vachirwadziwa chaizvo, vachirwadziwa zvokuti vanga vava kutochenuruka kumeso. Regai tinzwe baba vacho vachitaura zvakaitika kwavari izvozvo. Ipapo vanga vari kushanda pamota, vakatanga kunzwa gumbo richirwadza zvichikwira nomuviri wose. Mudzimai wavo ndokubva uvadana kuti vapinde mumba nokuti wanga aona kuti vari kurwadziwa. Mudzimai wavo wakavadana kuti vapinde mumba vambosiya zvokugadzira mota. Asi ivo vakangoti mudzimai wavo hausanetseka hako. Vakatanga kufamba vachienda pachigaro chavanga vagadzirirwa, asi vanga vakutokamina. Vakabva vatarira mudzimai wavo vakati, handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kutaridzika sei? Ndokubva akati, kumeso kwako kuri kuchenuruka, pane zviri kuitika. Saka mudzimai wavo wakabva vabata ruoko ndovagadzika pachigaro. Ndokubva oti mudzimai wake ndakunetseka kufema, handizivi chiri kuitika. Asi mudzimai wavo akatarira kwavari akati, aiwa, hausi kuzokonwa kufema. Akabva akumbira kuti apiwe chokumwa. Akapiwa chokumwa ndokungosvuta. Ndokubva womudzorera, ndongotarira kumudzimai wavo. Ndokutanga kuona rima richitanga meso ake kutanga kuona rima. Ndokungonzwa sokuti vanga vari kubuda mumuviri wake wavo, haana kuzoziva kuti chii chakaitika. Ainzwa sokuti maziso ari kudzokera mukati, chiso chichikanganisika. Shure mazvo haacharangariri kuti chii chakazoitika. Saka mwanasikana wavo ndiye ungatotaura kuti zvii zvakazoitika.
saka mwana ari kuti wakatanga kunzwa mai vachichema vachiti wafa. Saka paakanzwa izvozvo wakamhanya kuna mai vake. Ndokuwana mai vachichema, ndokuona baba vake, saka anga akutya zvino. Wanga akatarira mai vake, chiona kuti baba havasisiri kufema, vafa. Kabata-bata, ndokunzwa kuti vanga vatotonhora. Ndokubva oudza Mwari kuti Mwari, handifungi kuti ndingafirwa nababa nenzira iyi. Ndokuzorangarira kuti wanga akatapa Vhuserere ReKuporesa. Ndokubva otorangarira izvo, ndokuziva kuti wanga achifanira kurishandisa Vhuserere iroro. Akabva arangarira mufudzi Chris vachinamata vakatarira kuvanhu. Vachinyengeterera vanhu vari pasi rose. Kazviudza akati, ndakaona minana paVhuserere ReKuporesa iri. Ndaakutozoonawo minana iwoyo pano pana baba vangu. Wakabva tanga kutaura kuna baba vake achiti, ndaakuzokuonai muchimuka kubva kuvakafa sezvakaita Razaro. Akaita zvinhambo 20 achingotaura kuna baba vake. Ipapo ndopaanga ari kutoridzira achitereresa baba vake munzeve, wakaisa nhare yake munzeve dzababa vake kuti vanzwe mufudzi Kristu achishumira paVhuserere iri. Chinguva ichocho changa chakamurebera, zvinhambo 20 izvozvo zvanga zvakamurebera chose, nokuti wanga akatarira chitunha chababa vake. Iye anobvuma kuti ukangoteerera kuna mufudzi Kristu chete, pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwako. Kwaizvi mishinana yatinoona iyi nhasi ndo zvakaitika. Makutoona chishamiso, baba vangu vari pano.
paakatanga kutaura achiti muri kumuka kuvakafa zvakaita Razaro, achitaura kudaro, achiramba achitaura kuti ndiri kuzoona munana iwoyo chete. Paaita zvose izvi wanga achingoona nokurangarira zvishamiso zvinositika pavhusere rekuporesa, vanhu vachisimuka vachifamba. Vhusere rekuporesa iri riri kupinda munyika dzose dzose richisvikako nemitauro yese yese. Haleluya. Takunzwa kuti baba pavakamuka wakanzwa sei Cynthia uyu mwanasikana wacho? Anga haana kunge akatotarisira kuona baba vake vachipora saizvozvo, chivaona vachivhura meso avo. Wakabva ataura kuna Mwari, akatenda Mwari zvikuru nokuda kwechishamiso ichocho. Haleluya. Munhu mutsva uyu. Ana makore 82 izvozvi. Saka mwedzi unouya vanenge vachisvika makore 83. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Yainizvo zvanotaura pamusoro kuna mufudzi Chris. Vanotenda mufudzi Chris chose kuda kwenjere dzavakapiwa naMwari, nesimba ravakawana kuna Mwari, iro simba rinoporesa vanhu. Katizwe Cynthia achitaurawo kuna mufudzi Chris. Anotenda mufudzi Chris kuti vari kurarama munguva yedu. Haleluya. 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 Thank you. Haleluya.
Haleluya. Munhu akaporeswa. Haleluya. Glory, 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 glory. Haleluya. No sickness, no disease can Hapana survive. chirwere in your chinogona body kuramba today. chiri muri mako nhasi. This is your moment. Ino ndo nguva yako, This is your hour. ndo I zuva have rako. just one more testimony. Sara neuchapupu humwe But are you chete. ready for this testimony? Magadzirira here kunzwa Are uchapupu you ready ihwohwo? for this testimony? Magadzirira here kunzwa uchapupu ihwohwo? Ladies and gentlemen, Hama dzangu, just sit back, watch this mbogara video clip, ipapo moona, and then we'll garai be back to ipapo tell the rest moona of the story. uchapupu togozotaura nezvahwo. In 2022, Katika mgora Pastor 2022, Tuiloma from Fiji mafudzi Islands woke up huku one Fiji morning and vakamuka discovered he couldn't ndokuwana get up. kuti He vanga was suddenly vasikagoni gripped with a severe chest pain, vanga vasikagoni shortness of breath, severe kuti headache, twasu, with irregular and ndo rapid chifuva heartbeats. chachagwadza Troubled musoro by these uchirwadza, symptoms, he went to hana see the ichirovera doctor and was pamusoro, put through a ndokuenda series of tests. kunoona chiremba He was then diagnosed with ndokunoongororwa, heart infraction, kidney ndokunzi disease, mwoyo wavo which vasingashandi affected his zvakanaka, breathing and itsvo dzavo blood flow, dzasingashandi resulting in zvakanaka. high blood pressure. Even with all the medications, his vakapiwa condition was mishonga on a yakawanda, steady decline. asi He lost so much weight and could havana no longer do his day-to-day hazvina tasks. kubatsira, He had become a shadow of vanga himself. News vasisagoni of the healing kuzviitira streams zvinhu life zvavo healing vega. services with Pastor Chris Kazonzwa came pamusoro to him like a fresh summer Vhuserere breeze, ReKuporesa, carrying with it hope and stirring up ndo his rakazwa faith for a patariro miracle. yokuporeswa, Then he registered and participated in ndokunyoresa, the program. The ndokupinda man of God, Pastor Chris, ministered Vhuserere healing to iri the mupfudzi global Kristu, audience. ndobva vonyengeterera vanhu pasi rose, ndivo mupfudzi Kristu vachishumira kuvanhu vese apa, Receive that healing into your body. vachirayira vanhu kuti Receive it now. vatendere simba raMwari kuti rishande mumiviri yavo, What you desired. It's vaudzivisa done kuti unto zvavari kushuvira zvaitika. Something remarkable happened to Pane Pastor chinhu Tuiloma. Stay chakazoitika tuned as he comes up to kumufudzi share ava. about his Chimirai munzwe unforgettable vachitaura encounter. Hallelujah. zvakaitika kwavari. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Pastor Tuiloma is in the house. kudzi vatanga tichionawo Fiji Can vatinavo we make pano, welcome Pastor ngatigamuchire. Tuiloma all the way Haleluya, from masaka Fiji. paya. Ngatigamuchire mufudzi ava vabva kuFiji. Ndiwavo. Wow. Hallelujah. Oh, glory to God. Oh, hallelujah. Tuiloma, congratulations. Tell us your story. Makurukoto regai tinzwa vachititaurira nyaya yavo. Well, in my youth days, due to heavy drinking and Vakakura excessive vachimwa drug usage, doro I zvakanyanya. developed this heart problem. Zvakavasiya And, I had vachine medication chirwere for that. chemwoyo. Vanga vane And mishonga it, yavashandisa. came back in 2000 and between 2011 2014, and then I was again prescribed medications. Zvinenge zvakati And then, wedzerei it happened rimwe again, nguva ndobva vopiwa mumwe in mushonga the late 2022, kuna early 2022. 2023. Yeah, zvakaita kakuwedzera zvekare. During this time, I was Panguva ino
ministering the word of God, vanga vari kutoparidza pazvakaitika, vanga vakuparidza zvino healing the sick, kuporesa varwere. and God performed miracles through my life. Mwari At the same time, vakavashandisa I kuita was minana, this problem. asi ivo vanga vaine And dambudziko irori. I always ask God, Vaibvunza gara reason for this? vachibvunza Mwari, I was frustrated, I tine was makei disappointed kusangana nezvinhu izvi, as saka a zvaivaudza minister mwoyo of the word, somushumiri and at weshoko. the same time I was experiencing this problem. So Sei vairwara at first it ivo happened, I thought it vachishumira, was just a fever. pazvakadzoka zvevangofunga kuti muviri wangopisa zvawo, Serious. ndokuzoona And one day zvanyanyisa. I thought of going to see the doctor. Rimwe zuva vakafunga kuti And ngaende then, kunoona he chiremba, examined me, chiremba and anobva the ovaona. same a problem that I faced years ago. Ndokuona kuti dambudziko They told me ravakanga that I had that vakura naro heart problem ndo affecting ranga riri my kuvanetsa. kidneys as well. Kanzi mwoyo So I wanga was usishanda zvakanaka prescribed zvose with, neitsvo. as you've seen, with Vakabva different, vapiwa mishonga medications, zvakasiyana siyana, more than 10, of course, it's nearly inodarika 20, gumi. medications. But I took those medications together with prayer. Vakamwa And mishonga I iyoyo did whatever I achinamata, could, kaita to zvose heal, zvavakwanisa kuita but there was not vachida much change. kuporeswa, asi hapana And, chakashanduka. you know, struggling with that, as you know, those Vanga who vari are struggling with kunetseka this, naizvozvo. you know, the struggle is real. Kana munhu And achirwara unenge one day, uchitonetseka a fellow pachokwadi. pastor informed me of the Mumwe mufudzi healing ndokubva stream ovaudza pamusoro with Pastor pevhusere Chris. rokuporesa Oh, ramufudzi okay, Chris. I know Pastor Chris. Vanga vari kuti vaziva zvavo, And he said, now you have to register with the ndobva healing vovati stream hanyoresai and listen to his teaching. moteerera So kudzidzo I dzacho. did that. Pavakaita registered with saizvozvo the ndobva healing vonyoresa. stream. And then the first night Manheru I manheru missed it okutanga because of the time difference. nemhaka yekusiyana Pastor kwenguva Chris was praying for the sick, back in vakanonoka. Fiji time, it's nearly 8 in the morning. By then I was asleep. So the next night I tried to Pakazoita wake up, vhusereri nemhaka yekusiyana Then I kwenguva vanga vakatovata zvavo. and Mangwana as achona he ndobva ogona finished kuribata. praying for those who were sick on the screen, Vakangopedza he kunyengeterera turned to the audience, vanga vari the international panhare, audience, vakabva vatarira And kumunhu wese from there, pasi rose. as he said, Pavakataura that you are healed. vachiti wakabvuma kuti Someone wapora, here is experiencing kanzi heart problem. pane ari kunetseka You are nechirwere healed in chemwoyo, Jesus' name. kanzi That wapora. same moment, I received Panguva iyoyo my vakabva healing. vabvuma kuti vanga I vaporeswa, received my healing right vakabva then, vabvuma right kuti vanga there. vapora ipapo As the ipapo. word came out of Pastor Chris' mouth, Shoko it hit my neshoko spirit rakanga and something shoko exploded rakanga in me, rabuda mumuromo And I mafudzi knew, Kristu and I knew rakanorova that I mwoyo was wavo, vakabva instantly healed. vatoziva kuti vapora. And I thank God. I start praising God for Vanotenda the rest Mwari, of the hour. vachivatenda. I was Ndokutanga just kutenda weeping in the Mwari presence of God. kwenguva praising yese Him, vachichema Because vachiungudza, I know deep down inside that I have nokuti received my healing vaiziva in my spirit. mwoyo mavo kuti vanga And I vapora. was healed. I was healed. Saka vakabva And I vapora, stood up and I was vakabva singing the song. vasimuka I kutanga was healed. kuimba I am vachiti healed. I am ndapora, healed. By the stripes of ndapora, Jesus, I am ndapora, healed. ndakapora nemaporeswa nemavanga aJesu. Oh, hallelujah. Oh, haleluya. Kava. Amazing. Congratulations. And tell us, what has it been like since you received your healing? Ngatinzwe kuti And then what does this miracle mean to you? chishamiso Well, ichi when I chinoreve was kwavari. experiencing this problem, it really affected my work. It really affected my commitment. Chirwere chaka I couldn't do chavakanganisa what I basa used to do. ravo, vasagoni kuzvipira I zvakanaka, lost the strength vanga vasina simba of doing what I used to do. kuita zvinhu zvavanga But vachijaira after kuita, receiving my healing, asi kubva I was pavakaporeswa back on my feet, vanga doing vakumhanya what I mhanya love to zvekare do, vachiita preaching zvavanofarira the gospel. kuita, Now kuparidza ruponesi. I just came back from the most Izvozvi, northern island of Fiji, vabva preaching the kune gospel of Jesus kwavanga vachita Christ, mavhuserere distributing the kufichikoko, healing to the nations pa medicines vanhu wherever I preach mabhuku the gospel. ehealing school. And right now, Pose as I'm speaking iko here, vachitaura iko zvino. villagers are waiting for me for my return. Last night they called that 2 more villagers are waiting for my return, where I will go and preach
the kautotarisira gospel kana of Jesus vadzokera Christ. kumusha Wow, vachanoparidza congratulations. kumisha What would pane you misha like to say to yakatovamirira someone who izvozvi. needs a miracle right now and is waiting to be healed? If you are tuning in today, listening to all the anotaura kune testimonies vose vanoda before kupora me and to my testimony, ari I would like to encourage you today. anokurudzira Jesus is still the same kuti yesterday, jesu today, vachingori and ndivo forever. ndivo He hasn't zuva nhasi changed. nokusingapera hasati Although we vashanduka. have technologies, although we have medications, hongu although we tine have top tine doctors midziyo in yemazuva our ano hospitals, but vana Jesus chiremba still heals. vakuru, And I want to asi encourage you now. And one jesu thing ndo to pass, vanonyatsogona you kuporesa. know, I had the word of God with me. I prayed, I fasted, I have the word of God with me. Vane shoko But one thing, ramwari, You need to be connected asi to an anointed man of God asi who unyange has une the shoko healing ramwari power of God unofanira and who has a kusangana record of nomunhu healing wamwari and miracles. ane simba cannot just rokuporesa connect to rokuita anyone. minana. We need to Hatingowani choose wisely simba now. rakadaro kose And for kose. me, Pastor Chris, I know that he's Unofanira an kungwarira anointed man of God with waunogidza a naye healing asi anointing in his ndoziva kuti life, mufudzi kristu just like Pastor vane Benny. And I'm vane encouraging you simba now. rakabva You can kudenga tune in ndo to zvakaitawo the mufudzi live beni stream. hini. Today and Saka. tomorrow is our last day, and you will receive Saka your unofanira healing as I did. kupinda vhusereri nhasi namangwana glory tetiri to pano God. zvekare. Pinda What would you like unozoporeswa to say to the man zvandakaitwa. of God, Pastor Chris? Pastor Chris, the man of God. Sir, you are the last arrow of God to the whole world. namufudzi kristu kwanzi You are ndimi the arrow museo of God in the pedzisira quiver's hand. You are not uchazofuhwa sent only for kekupedzisira. healing. You are sent hamuna for kungotumwa nations and kingdom kunoporesa alignment. vanhu chete asi Having said kunogadzirisa this, zvinhu mudzinyika. way back in 2020, Mugore I've ra2020 been advocating in my nation, Fiji. I've been preaching vanga vari against kuparidza COVID-19 vari vaccine. mufiji 2020, vachitaura kuti 2021, covid anga ari manyepo. my government arrested me, Vachiparidza kudaro I released hurumende 6 yavo videos yakavasunga warning the nation, warning the citizens of Fiji, vakavataura not to take katanhatu COVID-19 vachiudza vanhu kuti COVID-19 vaccine. vasabayiwa As it was nhomba When I yecovid. completed my third video, the permanent secretary for health in pavakapedza my country counted that video. When I pavakapedza completed my fourth video, the minister of health in my country counted my video. pavakapedza When I completed my fifth pamashoko video, the attorney general kunyika of my yavo country spoke against my video. And vachiyambira when vanhu I completed nezvecovid, my sixth video, hurumende the prime minister of my yakatanga country kunetsera spoke navo. against it, and he ordered for my arrest. I Pakupedzisira was vakabva arrested vazoti by my own government for vasungwe preaching against COVID-19 vaccine. tichisungirwa I kuparidza was taken to the kuyambira capital vanhu city, kuti vasabayiwa nhomba interrogated for 2 days. dzecovid. I was charged Tanetswa with 6 maguzo counts of maviri possession. I vachishungurudzwa was taken to vapiwa court. mhosva vakaendeswa And what God did, kumatare. Pastor Chris, Chimwe chakaitwa He namwari delivered me. ikoko all the 6 cases vasungunura were acquitted. nyaya dzose by dzavanga vari kupomerwa the dzikanzi ndedzemanyepo. And later I knew that Pastor Chris was doing the same right here. ndokubva He was vozoziva preaching mushure against mazvo kuti COVID-19 vaccine. kudzi kristu vanga vari Pastor Chris, that's kuparidza why I said, vachiyambira you vanhu are kuti not only sent vasabayiwa to the nhomba world for healing, you are sent to align the nation dzecovid. to God at this very last Saka hour. mfudzi kristu And I vakatumwa am pasi a rose proof. I am a kunogadzirisa witness zvinhu of this. mudzinyika. Please let me end with the scripture. Isaiah 2:2. Isaiah Saya 2:2 says, yechipiri ndima yechipiri in these last inoti days the house of the Lord will be mumazuva established. anopedzisira kwanzi imba The yejehovha mountain will be higher than the hill, ichavakirwa and pamusoro people pegomo. will stream Vanhu up to it. vachauya vachikwairi Man of God, Pastor vachimhanyidzana. Chris, Kudzi number one, Chris you chokutanga are streaming healing to the vari nations, kusvitsa and the simba nations reporesa are streaming pasi up rose, to the healing power in you. uye vanhu vari kudzinyika That's idzi why vari you are seeing kukwira people of all vachiuya. nationalities here. We Ndosaka are here pano because paine you are vanhu streaming vabva kunyika dzakasiyana the siyana. anointing of healing, and we are here streaming upward.
Number two, man of God, Pastor, chechipiri we only know the streams, they flow downwards. But the stream in the Bible, mvura it flows inobwerera upwards. ichienda zasi asi You are called by yomubhabheri inoerera ichienda prepare the mudenga body of ichienda Christ musoro. to stream upward, Mwari to the blowing of the vakapai trumpet, basa to take the first flight. rokuyerera In this last muchikwira hour, the world is waiting chigadzirira for you, vanhu Pastor kubvumirwa Chris. kwavatsvene. The world is waiting for you. Nyika The world yakakumirirai, is waiting for you. nyika yakakumirirai. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Thank you very much, Moshakapala. Hallelujah. Pastor Trelawney. Haleluya. Thank you so much. Haleluya. Wow. Wow. God bless you. Thank you so much. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Apostle Peter healed by the shadow. Apostle Paul healed by the handkerchief. Pastor Chris healed by the stream. To God be the glory. Peter Thank you very much. Paulo God bless you. vakaporesa achishandisa Thank you. God micheka bless you. kunzi Kristu ari kuporesa pamavhuserere iwayaya. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Oh, hallelujah. O maliseto Glory to marakoya. God. Zilistra mashogi And maya. now is your moment. The time has come. Zvino iko zvino yava Your nguva moment has yako. come. Nguva yako Remember, yasvika. sickness is defeated. Chirangarira kuti chirwere Cancer is chakaporeswa. defeated. And Maronda just take asingapori your ari healing. kakurirwa. Follow the instructions and walk out of that condition. Get Bvuma ready kuti to raise the wapora. dead right where you Wogadzirira are. kumutsa This is vakafa your kwose moment. kwauri nokuti inondo yanguva Congratulations yako to you. makorokoto. God bless you. Haleluya. I see the Lord arrayed in holy beauty, so awesome, great, and mighty. His glory radiates with great power in His place. I see the Lord arrayed in holy beauty, so awesome, great, and mighty. His glory radiates with great power in His place. To heal, save, and deliver you. In His glorious power, His presence fills this place. With healing in His wings, His power is moving all over here to save and deliver you from every sickness, pain, and infirmity. Jesus brings wellness to your body and the fullness of His love. Jesus is here. His presence fills this place with healing in His wings. His power is moving all over here to save and deliver you from every sickness, pain, and infirmity. Oh, Jesus brings wellness to your body and the fullness
Doesn't matter what the case may be. Do not be afraid. Only believe. Do not be afraid. Only believe. Yeah. Do not be afraid.
we shall not be hurt, 'cause we are vitalized and empowered from within. No, that evil we shall take up serpents, we shall not be hurt. By which we are cleansed, all the glory be unto you, Lord. Christ our Lord and Savior. Oh, Mama, and vitality. Oh, sinless race with divine help. You have made us so, Lord. We are ever glowing, glowing with your beauty, Lord. Our divine. All the glory be unto you, Lord. All the glory be unto you, Lord. Christ our Lord and Savior. You are our ever-increasing strength and vitality. In vitality, on sinless race with divine help. You have made us so, Lord. We are ever glowing. We are glowing. The Christ illuminates my King. You are the ever lonesome life in us. The kings and gods of this earth, in your greatest wisdom and finest element, unapproachable darkness, by your glorious light. With dominion over all the works of darkness, Lord, you reign through us. We are vitalized, and empowered from within, Lord. That evil we shall take up serpents, we shall not be hurt. By which we are cleansed, refreshed, purified. All the glory be unto you, Lord. All the glory be unto you, Lord. Christ our Lord and Savior. You are our ever
priestly calling. In your holy sanctuary, we are living temple. With the calves on the lips and the leaves in our hands, we honor you, great God. You're the God of our fathers, the apostles and prophets. Unto you we give all the glory, honor and blessings, Lord. You're worthy of power and might, Holy Lamb of God. You're the rock of my strength, the great high priest of our calling and salvation. You are Lord God, a high fortress and stronghold. You're the God of faithfulness. Unto you we give all the glory, honor and blessings, Lord. You're worthy of power and might, Holy Lamb of God. You're the rock of my strength, the great high priest of our calling and salvation. You are Lord God, a high fortress and stronghold. You're the God of faithfulness. Oh, you're the God of faithfulness, Lord. Our hearts are filled with continuous things given to you, Lord. Our hearts are filled with ecstatic joy, yes, they are. With the cows of our lips and the lifting up of our hands, we honor you, great God. You're the God of our fathers, the apostles and prophets. Unto you we give all the glory, honor and blessings, Lord. You're worthy of power and might, Holy Lamb of God. You're the rock of my strength, the great high priest of our calling and salvation. You are a high fortress and stronghold. You're the God of faithfulness. Your name, O Lord, is blessed and lifted high. Your miracles and mercy, you're the living God. You're true to your promises. Everything you do is remarkable. Oh,
to life's weary questions. Spirit of comfort, Spirit of love, Spirit of God, the absolute solution to everything, to everything. Dear Holy Spirit, author of creation, you are heaven's beauty, the glory of the earth, the glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me, the bread of creation. Lord, you are Spirit of truth, Spirit of grace. Glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me. Dear Holy Spirit, author of creation, you are heaven's beauty, and the glory of the glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me, the bread of creation. Lord, you are Spirit of truth, Spirit of grace. Glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me. Lord, you're the Father who lives in me. Lord, you're the Father who lives in me. God, you're the Father who lives in me. Spirit of the living God, you're the Father. You're the Father who lives in me. Thank you, Lord. There's none like you. Daishe, hapana wakaita There's semi, none like you. hapana wakaita semi, munoshamisa, hapana wakaita semi. Tinokutendai panguva ino chaiyo zvinhu zvose zvinogoneka panguva ino
zvinhu zvose zvinogoneka, zvinhu zvose zvinogoneka. Tiri kutenda Ishe. Oh, haleluya. Kalestro makira boshda. Marekete marabada kalastreme shigidranzia. Oh, haleluya. Kazilia Miracle is sure shamso zvenyu right now, zviri kuitika iko zvino. Oh, haleluya. only believe Ingobvuma chete and you will surely receive. unozowana zvauri kutsvaka, unozowana chishamiso chako. Today, Haleluya. Haleluya. Miracle has come. Kuti We are Chris here with the man of God, kuti Beni vatanga kushumira kuvanhu, and it is our set kuti time Beni for vari kune rimwe miracle divi, right now. kuti Just like Chris the vari Bible kune says rimwe in divi John chapter 10 and verse 10, vachitutsirana. where our master said, I am come that they Haleluya. might have life and that they might have it more abundantly. Haleluya. Right now, the man of God, Pastor Kuti Chris, Beni and the him man ndivo of vari God, kushumira Pastor avo, begin to vatanga kushumira, kuti Chris kune rimwe divi vachishumira. Vanhu vari kuporeswa maronda asingapori, vari kuporeswa. man of God, Pastor Chris, approaches this family, this little baby, diagnosed with diabetes mellitus, healed with one touch Hallelujah. from God. Can you shout Vanhu vari glory? kuporeswa. Luke chapter 4 and verse 15. Now when the sun Wow. was setting, all they that had any sick who died with Hallelujah. diseases brought them unto him. Oh, And he balestro laid bonkisia, celostra. Oh, Shakima Road. he heard Hallelujah. now the word of God is coming Hallelujah. right before our very eyes as we see Zvishamiso zviri kutoitika, laying hands, vachimanya kudaro, power of God, kuporeswa kuri kutoita vanhu ipapo, every form of sickness and vari kutopora. bowing to the name of Jesus. Shoko rimwe chete, mweya yetsvina yobva yaenda. Oh, hallelujah. Yesterday, today, and forever. Oh, Maliba Sota Kalastraka Boriganza. Dose of the anointing La of Prato God. Galestro Mongiga. The power of God surging through her. On Trakira Bala Kosa. This mother and child, one by one, they receive their healing. That's the end of hemorrhoids, gallstones being healed right before Hallelujah. their eyes. Wow. Simultaneously, the man of God comes Vanhu vari kupora. with compassion. Nana ndopairi kutobikwa ipapa. Let us see healed right now before Zvinofadza, zvinoshamisa. and that Kuti Beni glory nedii, to God, see them rejoicing. kuti Chris nedii. Now the man of Oh, hallelujah. mental La Braca Tecorando Balostro Cariconzi. Acrosia de Lastria Cartiero Stracia. Oh, Baliga Dronzia Stracia Brogi de Lostro Maricata. Jeze de Clementoria Gracia. Oh, Maristraca Bombias Famashamba Conzi. The power of God is uncontainable. Oh, Devils are hallelujah. rebuked, and we see the glory of our Lord. Jesus is alive. Hallelujah. You will never be the same. Oh, Balice Tronja. La Propilastro Magica. Alex Traca Magica. Lastraca Bugia. Lestracia Bagonza. Leprocan. Oh, Camazida. Mantracia Bacosa. Astracia Bacosa. Astracia Bacosa. Macosia Distracia Bacopicata. Ziletro Baracata. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah.
Oh, bali strong, shalada, kofi, straka, bangane. Raki, gamila, straka. Hallelujah. Vapora vesava. Vapora vesava. Vapora vesava. Vapora vesava. Hallelujah. Kristu vakuenda kune vari mungoro dzevakaremara. Vakuenda kune vari mungoro dzevakaremara. Oh, balisaka. Oh, hallelujah. Oh, balisetra kimabranka dikosia. Bidrakia, copia, strakia, bicosia. Oh, balisaklokia, bicansia, strakia, bicosia. Rakida, straka, bigia, clantia. Rakisha, balistria, clata. Rakisha, balistria, straka. Oh, hallelujah. Kristu vari kutarira achiona vanhu ava. Hallelujah. In this condition, she looks deeply into the man of God's eyes. Her hands lifted up to the Lord. Hallelujah. You've had lupus for 10 years. Vana makore 10 aine nhuta. That's an evil spirit. Mweya wetsvina iwoyo. Okay, I already know where it is. Kristu kwanzi ndoziva pane mweya wacho wetsvina. God begins to lay hands Aenda kumusana commanding the devil of infirmity audzinga. out of her. And that's it. Chioma is free. Kwanzi wapora. Glory to God. Abva asimuka. Look at her rejoicing and praising the Akufara. Lord for her miracle. Praise the Lord. Osteoarthritis, 90 Iyo years. makore mapfumba amwe 65 years old. mafupa ake asina kumira zvakanaka, asina simba. He suffered from Namakore diabetes mellitus, 36 arthritis for 9 nemashanu. years. Man of God lays his finger on his chest. Power of God Kristu pulsating through his body right now. vamubata nechigumwe. This is the end of diabetes mellitus. Vari kudzinga The end of mweya arthritis. yose. You're free. And that's it. Glory Vasungunuka. God. Hallelujah. And this man is thinking, if I could just be healed like that. That's what's going through his mind. This man. So he's crying. The others got healed, and he's thinking, if that would just happen to me right now. Baba vari kuchema, But it is vari kushuvirawo kuti You're being healed vangapora right now. here nokukasira right kudaro. now. Vari kuziviswa kuti vari All the kutopora. work of evil is gone from you. Mabasa erima And ari even the kubva years mavari lost namazuva are avakarasirwa restored to nawo you. nezvirwere. is healed. Is healed. Waporeswa, Is waporeswa, healed. Pick him up. Is waporeswa. healed. It's done. Glory to God. Oh dear. Hallelujah. This young boy, 11 years old, sir, 11 years. His name is Dominion, and he was diagnosed with kidney failure. Uyu mwana mudoko ana makore 11 chete. See him take And out. deep breaths of the Do it anointing. again. Bible says in Psalm And out. 107, he sent his word and healed them and delivered them from their Power's destruction. gone through him. Is healed. Man of God declares Dominion Hallelujah. healed. Hallelujah. And that's it. Glory. Oh, bakasata kamantaka. Chris, Kakutomanya kamwana. Chris is 59 years old. Yana Diagnosed with makore bronchitis, 50 hypercholesterol, nemapfumbamwe. and osteoarthritis for 6 years. Thank you, Lord. No devil can stand the power of God present here at the Healing Streams live healing services. Is healed. And that's it. Glory. Is healed. Zvapora. See him Chingatoudzwa rejoicing zvapora for kudai his zvatokwana. This is
Fudu. He was diagnosed with kidney failure, heart failure, and hypertension. Multiple organs in his body being affected through this terrible condition. But now, nhengo dzake dzakawanda dzanga dzisiri kushanda zvakanaka. Precious Lord Jesus, have mercy on this man. Look at his limbs. See his feet swollen. his feet are completely Tsoka swollen. dzake dzakazvimba. The ankles unrecognizable. But today is his day and this is his moment. The love of our Lord Jesus Christ. We see the man of God minister with so much Dzikristu akushumira kwaari achimufemesa chanza chavo. power of God goes through his body right now. Peace and tranquility is over his face right now as he's receiving his miracle. Man of God calls man of God Pastor Benny Hinn to lay hands on his chest. That's a Kudzibeni huge vauyawo dose of the power of God go through this man right now. wabatiranwa. He's healed. Never be the same again, and that's it. He's free. Yes, look at him rejoice. He's healed. Oh, Jesus is Wapora. alive. Can you see his eyes? This is Grace. Grace has Full of pancreatic jaundice. tumors and The eyes are jaundice. yellow. With jaundice. Meso euyu Jaundice, akatsvukuruka. gastric ulcer, and pancreatic tumors. Grace is In the 62. name